President Emmerson Mnangagwa has directed that each war veteran have a borehole drilled in their home. According to Special Presidential Investment Advisor to the United Arab Emirates, Comrade Paul Tungwarara, the program will start in Mashonaland Central next week. Sanamira mashuku atakuna panapa vanhu vaya vachibvunzana vachiti vakomana tichitaurirana pachokwadi, do you think that this initiative ichakwanisa kutenga vakomana ava war veterans vakarega kustopa the 2030 agenda? Yotibowa subscribe or like or turn the bell icon. Timina manapa munau pahende BBC Zimbabwe mudanyira achiti leading the conversation with BBC Zimbabwe. Do you think the Presidential War Veterans Funds will save ED? Let's talk. One post my pictures ari kutenderedzwa muri kuona ayo muchiona vakomana vachipusha maposters amuri kuona avo akanzi launch of Presidential War Veterans Funds. Mashoko ari kuya panapa vanhu vachibvunzana zviti do you think kuti aiwa this initiative ichaseva mutungamiri wenyika kuti extend his term to 2030? Iri kuonekwa kuti it is the move iri kustopiwa nemawar veterans. Tipinda panapa pahendo yekuzo unoona vakomana kuzo vakutoya vachiita uncover vachiexpose corruption yakuitika pathese tenders. Vanyora vachiti drilling a bore in Zimbabwe is $800 to $12,000. Dr. Paul Tungwarara, who is the tender to drill 35,000 boreholes under presidential borehole scheme, is charging 15,000 to 20,000 each. He now is another tender to drill boreholes at each and every war veterans home. Ndomasvikatoona kuti panapa yes now iri kutaura pamusoro pekuti aiwa mutungamiri wenyika achasevhwa iri maboreholes ari kudrilla mawar veterans houses. At the same time vakomana vari kupawa these tenders vatoonekwa kutoti aiwa vari kutoita umwe uori pamusoro pemwe uori zvekare wavari kuita. Mashoko ari kuonekwa panapa macritics anouya achicriticize the ruling parties anopia nemutungamiri wenyika achiti aiwa these guys they must go, instead yekuti vaseve mari vaise for economic development vanenge vachiprioritize mamwe projects anoonekwa kunzi aiwa they do not save my citizens. Totse mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Penya comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.